Before I give you the news, broadcasting live on Ezho FM, and ndabvunza kuti vanhu vari kuziva kuti Zodwa Chii uye Zodwa anoitwa nezvei, vamwe vari kuti Zodwa ngaauye, vamwe vari kuti ngaasauye. So alright, vanhu vandisendera messages here. I got a message from Tatenda Mepo. Tatenda Mepo is from Harare. Tatenda ari kuti chiko, ari kuti zvoni Zodwa ngauye, ngauye zvake, anotambira ma-under Chii, ari kungoti Zodwa ndewebhora, ngauye atambire team yedu. Alright, I've got another message from Kuda Salim Mazowe. Anti Zodwa anopinda mapaketi mangani kana uchida kuri pamusoro wese, asi arina nhere pane Peruvian kana kuti Brazilian. Alright, anofunga kuti pamwe Zodwa iwivi yekuri pamusoro. Alright, I've got another message from Tapiwa Mchero ari pachikwana, that's Chitungwiza. Alright, Zodwa anovhurwa nemari ini ndovhura madresses evanhu vakuru. Alright, nema $5. Alright, anofunga kuti Zodwa ibhero. Alright, kuchitungwiza tiri safe, havasi kuzoti Zodwa chii. I've got another message from DJ yani, asi say DJ ndimaigamu. Zodwa anoita here kupa kuvana vachechi. Maigamu anofunga kuti Zodwa mukaka. Alright, Zodwa hasi mukaka, vari kuziva, at least we are safe. Say DJ unobaya star 1 Chii kana uda kutenga maZodwa bundles. Nditeri kugokwe. Alright, kugokwe tiri safe house kuzoti Zodwa anoita nezvei. Alright, we have my sexy kumabhuku. Anti Zodwa mupei namba dzangu, ndikuda musikana webasa. So mupei namba dzangu, ndikutanga basa next week, ndikuda musikana webasa. Okay, havasi kumuziva Zodwa. Alright, I've got another message fruit. Hanzi Zodwa inopinda vanhu vangani uye how many liters? Honda Fit haiziri nani here? Oh my god. Ndimukanya. Mukanya vari kwachienda mbuya. Vari kuti Zodwa imotikari. Alright, it's okay. We are safe kwachienda mbuya. Asi kuzoti Zodwa chii. Alright, we have another message from Kwamsami. Hanzi tinyorese iwo kunyoreswa Zodwa iyoyo tiri kuida kuno Kwamsami. Ndimbuya Kero. Mbuya Kero. Alright, later comes time at Zodwa Chii. We have I have the last message for the master. As Zodwa ngauye hake adzidzise grade 3 kuchikoro kunoku. Kuna anzi kuchovhi primary school atina teacher. Alright, it's better. Kwamsama tikuziva kuti Zodwa Chii. Okay, alright, I'll read the one message starting the news. The rest number after the news. Okay, the last message is good. Zodwa anobata how many percent? Ndikuda $50. Alright, okay. Akufunga kuti Zodwa anoshanda paipo cash. Alright. Okay, let me take you to the news. I'll be right back in a moment.